Zvipi? Tinotongoda kuti vana zvavadai pamwe zvichabuda kuti ndezvekwangu kana ndezvavo ivava varidzi vemusha. Mukaorerwa vana vangani naigogo? Umwe chete mwanangu. Ndine vakomana vaviri vasikana vaviri. Wani wacho akanofira kuSouth Africa ungonzwa kunzi from Norway anzi atorwa nenjuzi aenda. Pane munhu anga achiti anzi help kunobatsira kudai baba munyururu achinokanda munhu wacho iye ndokubva atorwa. Mwana kuuya hembe yake yakazonditenda akazoioneswa pakupedzesera yakaita kurumwa mai akatsinge kudai yakatsemuka mwoyo wako. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri kwaMurewa. Ndofunga tikataura zvekwaMurewa munoyeuka nhau dzakawanda. Munotondera nhau iya yatakaita kumuchinjike, munotondera nhau yagogo vekwaMusami, munotondera zvakare sekuru vamwe vaya vekutsvirwa nemusha zvakare, zvinhu zvavo zvichingotsva kudivi rekwaMusami ikokoko. Nhasi uno tiri kunzvimbo iri padhuze, tingati chikoro chine mukurumbira kunoku chinonzi Cheunje, ndiyo nzvimbo yatiri. Tasvikawo zvakare tadanwa nemhuri yato aimbouya iwo timbokurukura tikuudzewo matambudziko edu, kuitira kuti pamwe mungawane masolutions. Takakuonai muchiita minana kwakasiyana kusanganisira kurushinga. Ndozati chirongwa cherushinga ndo chamakapedzera kuona chakatambirwa zvikuru nevanhu vakawanda, chevanhu vainwa muteyo. Naizvozvo ava vari kuti havo aiwa isu tinoda rubatsiro, hatina basa nekuti auya munhu akaita sei, asi chatiri kuda panapa rubatsiro. Dai tawana rubatsiro kubva kune vechivanhu, nekuti matambudziko edu aya tinobhilivha kuti ane chivanhu mukati. Mapostori pamwe mukauya ndimi dzenyu dzinogona kuzotadza kubuda zvakanaka. Ndicho chirongwa chatiri kuda kuti tikupei muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera. Kazowai mhuri yeZimbabwe, ine rangu zita ndetwa Edward Dzotizei, ndinobva kwaMurewa, kwaMadamombe, kwa Chief Mangwende. Dambudziko redu ratinaro mumusha medu nderekuti zvinhu zvazvikufamba zvakanaka kumabasa,
musha kufirwa nehama, matambudziko acho haasi kupera. Nguva dzati chingofambawo tichida kuti tibvunzewo kuti zvinhu izvi zviri kunetsa mumusha medu. Tine chingozwawo musha menyu makasviba, munoda kuti mucheneswe. Saka taonawo zvakakodzera semhuri kuti titsvagewo asawera wedu Drewmas media kuti watibatsirewo pamatambudziko atiri kusangana nawo mukati memusha medu. Nekuda kuti zvinhu zvaane nguva yakareba zvichingoitika nguva nenguva mumusha, ndo matambudziko atinawo pano. Mati chii chiri kunyatsoitika? Chiri kuitika ndechekuti mumusha muri kufiwa. Tikashanda kumabasa kwatiri tichishanda uku, ukawana zvawawana hazvisi kukurarama, zviri kungoparara. Midziyo mimwe iri kutsva. Tinotori nemwe mukoma ngotengawo makomba awo, atenga makomba awo aisa pamusha, mota dzedu dzakangomuka dzakapiswa pasina kana chiripo. Saka ndemamwe matambudziko atiri kusangana nawo, ekuti zvinhu zviri kungotsakatika nenzira imwe isinenge isina kutarisirwa kuti tingatsanangure nezvayo kuti ingave nzira yekuti zvinhu zvingatsakatike nenzira iyoyo. Nekuti iri nhau yekufiwa ndinoziva misha yese iri kufiwa. Isi kwedu kwatanga kuine rufu manje manje, saka tingati here musha washata, rufu rwagara ruriko. Ichocho ichokwadi, kufiwa kunofiwa, asi pane mhando yemafiro yekuti unongonzwa kuti munhu apondwa, adhungwa nemota, atsakatika. Ndofu dzachona dzinozobva dzazokatyamadza, zvokuti tinotoshoya kuziva kuti zvinhu zvachona hazvizogamuchiriki, zviri kunetsa kugamuchira. Zvaane nguva yakadii zvichiitika izvi? Zvinhu izvi zvaane makore akawanda zvichiitika. Ndingangoti inini kuberekwa kwangu zvinhuwo zvakanga zviri ngoripo kusvika pari zvino. Nekukurawo kwandaita ndaane mhuri yanguwo nevana vanguwo, zvinhu zviri ngoramba zviripo. Nini wacho ndikutotaurawo ndine vana 3 vakatotsakatika. Zvokutoti zvinotonetsa kuti tizvinzwisise kuti zvinenge zvichifamba sei. Vakafa sei vana venyu? Vana vaingoti kana vachangobva ngosununguka obva atoshaya. Ukafamba unobva wangudzwa kunzi mumusha menyu mune zvinhu zvirimo zvinofanira kuti musha wenyu wakasviba, unofanira kuti ucheneswe. Pazviitiko zvekufirwa navana 3 kese aka, ndingangofamba ndoshoko ratete tichingoudzwa iroro. Izvezvi mune vangani? Zvinezvi ndine vana 2 ndo vandinavo. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ini ndoitwa Fortunate Dzotisei, ndobva kwaMurewa kwaChief Mangwende, Taruvinga village. Taitawo dambudziko mukati memusha wedu. Vanasikana, kunyanya isi vanasikana, hatisi kuroorwa, hatisi kugara mudzimba. Tinoroorwa, asi 3/4 yemhuri yedu hatimo mukati medzimba. Tinorambwa kana kuti tinoramba varume. Zvinhu zvaitika kwenguva yakareba, zvekuti tikatarisa nhamba kana percentage yevanhu vari kuvarume nepercentage yevasimo, vasimo vari kuwanda kupfuura varimo namba shoma shoma. Taitawo dambudziko rekuti pakuzofamba tinenge chingodzwa kunzi musha menyu makasviba, musha menyu mune urombwa urimo. Saka zvinhu zvatishungurudza kwenguva yakareba. Musha medu munoitika marufu asinganzwisisiki. Nofunga ndo anonzi mysterious death, ekuti vanhu vanongofawo zvisina tsarukano, havarwari zvinonzwisisika. Tafushira vanhu vakawanda vafa ndufu dzisinganzwisisike. Saka zvinhu zvatishungurudzwa kwenguva yakareba, zvekuti tazosvikawo pakuda kutsvaga rubatsiro kusvika tasvika kune veDrewmas media kuti vatibatsirewo musha wedu kana zvichibvira ucheneswe. Mati zvinonzi musha mune urombwa, zvinonzi ndiani akaromba? Pakuzoti akaromba apa hapazonyatsopatsanurwa, asi tinongofamba tichiudzwa kunzi musha menyu makasviba, musha menyu mune urombwa urimo. Saka tasvika pakuda kuti tichinyatsotsvaga nekuti hatizivi kuti anawo aripo here, vachakabvu here, akapfuura here. Ipapa handinyatsozive zvangu. Mukati memhuri yenyu kunemi vanasikana, ndakanganwa kubvunza murume abva, zvinomboitika here zvokuti vanhu munogona kurota usangana nemurume? Ongo.
hongo muri eZimbabwe muri kuinzwa ndo nhau iri pano nhau dzerudzi rworurudza itika kwakawanda zvikuru vanhu vachichema nyaya ndiyo unotoshaya kuziva kuti asi vainoromba pamunhu mumwe chete here nekuti matambudziko acho ukaatarisa unongoona akafanana. Saka imimi pakuda kubatsirwa semhuri muri kuselekta here kuti muri kuda vechipostori kana vechivanhu kana kuti chero munhu anokwanisa kunge achikunda dambudziko ramuinaro? Pari zvinezvi takumbosarudza vekuchivanhu nekuda kwekuti kumapostoriwo takambozamawo tichizama asi hapana chakanyatsobuda zvakanaka. Kazivai mhuri yeZimbabwe, ndinoitwa Irene Marufu, ndinobva kwaMurewa kwaChief Mangwende, Mataruinga village. Chirongwa ichi tachiunzirwa nevana, asi isusu vakuru tenge tiri kungoshupika kuti tingazviite sei, tichingoita kunzwawo marehwa ekungonzi ndo zvazviri. Matambudziko tinawo mumisha umu, chatinobata zvatinoshanda hazvibatike. Takutoona kuti tinga tatokuchembera pasina chatakabata, asi tichingonzwa kunzi mune ushereketwa urimo. Tinoshanda zvokushanda zviye, sezvakaita inini ndinoshanda zvokushanda zviye, asi ndatosvika pakuchembera pasina chandiri kumboona kuti ndakashandira chii. Saka zvinhu zvekuti tafarira chirongwa chave nevana kuti musha yedu icheneswe. Kazivai mhuri yeZimbabwe, ini zita rangu ndoitwa Judith Mbambiro, ndinobva mudunhu maChief Mangwende kwaMadamombe muvhireji rekwaTaruvinga. Inini ndafarira chirongwa chauya nemhuri zvisingaite ndiri mumwe wacho. Ndichitobatikana kumashure kwese kuti ko tichararama sei, tichakunda sei. Ndichitaura nemhuri yangu mumba nematambudziko andaisangana nawo kubva ndichauya mukati memusha upi, mukati memusha uno. Ndauya mukati memusha uno matambudziko ndakangosvika arimo. Seapi? Kufiwa kusinganzwisisike vana varwari. Ukashanda hauna chaunoitawo mukurarama muupenyu. Zvinhu zvaingotishungurudza zvipi izvozvo. Vana kumabasa, hapana mwana unoti aendawo pabasa agara, kungodai akaenda hanzi basa rapera. Ko zvafamba sei? Asi chekuita panenge pasina. Vasinasikana mukuroorwa vanoroorwa, vanongorambwa zvisinganzwisisike kuti ko mwana uyu arambwa, ko chii chiri kumboitika. Saka zvinhu zviri kutinesa mukati memusha. Tichibva tiyauya muno tiri vatorwawo, asi panenge pasina chekuita. Ufambe unongonzwa wanzi mumusha makamira zvakadai, mumusha hamuna kumira zvakanaka. Iko kufirwa chaiko zvakaoma. Saka hatiri kutenda chirongwa chauya nevana kuti vana vatigonera, dai vasazodzokera mashure. Zvaramba zvichiendera mberi kusvika vasvika pane kuti tinunurwe mumusha muno. Ndakumbira shumba, onaka ndakutenderere. Wadi pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Tinotongoda kuti vana zvavadai pamwe zvichabuda kuti ndezvekwangu kana ndezvavo ivava vari vemusha. Mukaorerwa vana vangani naigoko? Umwe chete mwanangu, ndine vakomana vaviri vasikana vaviri. One wacho akanofira kuSouth Africa, ungonzwa kunzi from Norway anzi atorwa nenjuzi aenda. Pane munhu anga achiti anzi help kunobatsira kudai baba munyururu achinokanda munhu wacho iye ndokubva atorwa. Mwana kuuya hembe yake yakazonditenda akazoioneswa pokupedzesera yakaita kurumwa mara yakatsinze kudai yakatsemuka mweya wako.
Zvakaitika rini izvo? ndokusofa 2000 mukoma fara yakafanda kubvunza kuti ndakugara kutendeka kuti ndakapinda 2015 saka 15 handiti maidina mukoma fara yakatanga kushaenda 2014 uke 13 2014 noti 2014 nekuti fara yakafa ano asati abereka anondiwa 2014 anondiwa 2014 tofana tagorero because eusha asati aberekwa kuti eusha ndiwa 2015 mai eusha vane pamuiri paeusha Imbomireni. Ndachida kunyatsonzwisisa mati chii chakaitika kumwana wenyu? Ndakangonzwa ndozvakaitika kumwana nevakanga varipo vakazozviona anga achitobva anzi kuchechi ndokubva tirege nende kutoileti aenda kutoileti kuya onzwa munhu kuti help kubva amhanya baba inu kwabvisa bhutsu nefoni yake apa kwakupinda kuti regai ndibatsire ndopa akatorerwa aburisa munhu neji akapasa tobva azoveya bvarugwa Zvakaitika South Africa? pamwe tinobhipiri nhasi ndaenda yakura nhasi yadii handichaziva kuti zvazvipiwo zvakuniita munozongonzwa kuti ndadonha ndadii ndafa kuti nhasi yaita 200 chakuti over 100 chakuti saka ndichaziva kuti ndozvimwe mapirisi aapiko nhai vanhu wei pamwe ndakuteerawo mwana wangu zvino vanhu ava vaita zvavo vakuzokurumidza kufonerwa kuti vaite zvese izvi pamwe tichakunda pamwe hatikunde ameno. Saka masa vana vangani? Vana 3. Iye anga ari namba chii? Anga ari namba 3. Ndiye anga ari gotwe? Ayo gotwe riripo njuzi yakatora iyeyo pakati. Saka ikabva yangomura ipapo hapana kumboitawo zvokudzi pamwe pakagadziswa munhu angona kudzoka ari mupenyu? Hapana. Asi sei vanhu vakave nechokwadi chokuti injuzo? Ndinda kutongotaura yakaonekwa naniko munhu akangotorwa achienda nechinhu chemvura kana aigarwe kana chii hapana chandichaziva. Panoda nyatsotsanangura nezvenhau iyoyo? Ndokwanisa kutsanangura hangu manzwira andakazviita ndakandisipo hangu asi manzwira andakaita ndichifonerwa inini nehanzvadzi yangu yekupedzesera gotwe waive uri musi weSunday akangonditi kuma 1 kana kuti kuma 2 kana ndisingakanganise akangondifonera achiti mukoma akusisina ndikati muri kutaurei kuti kudii zvikanzi mukoma farai vafa ndikati vafa zvaita sei zvikanzi mukoma farai vanga vaenda kuchechi tatoparadzana vachienda kuchechi kumasowe ndo chechi yavaipinda nemukadzi wavo saka vaenda kuchechi kuya uko vanonzi chechi yatopera vatova kumabhegi mukadzi wacho anzi aitove kumabhegi saka mukadzi akazotsvaga kuti adarare bva vashayikwa ando pakauya mumwe akati munhu wamuri kutsvaga tamuona achienda nepapa kutoilet asi pane munhu ari mumvura murungu ari mumvura ari kudaidzira kuti help ini ndatomutaura kuti handikwanise kukubatsira ameno kana muchikwanisa kumubatsira imimi asi hanzi ndakatovaudza ndikati kana muchinge mava kunobatsira munhu iyeye mubvise gemenzi musapinde mumvura negemenzi saka kuri kunzi vakasvika bva vatosvikobvisa gemenzi ravo nebhutsu bvavabvisa foni bvavaisa mubhutsu vachibva vapinda mumvura saka kupinda kwavakaita mvura vanhu vechechi pavakazoya pamvura vakangoswona bhutsu negemenzi nefoni vachitora foni munhu akanga apedzesera kutaura nahanzvadzi yangu iyoyo vamwe bamuniki vedu wekwamakadzo vanonzi bamuniki baba ashepard saka ndiye munhu akatanga kufonerwa iyeye vasati vasvika kuri kunzi kwakadaidzwa vanonyurura vaya saka vanonyurura kuya kwavakaita vari kunzi munhu akanga achifema
ari pasi, mabhabhozi aitooneka kuti munhu ari kufema ari pasi mumvura. Mamwe mapostori 3 ari kunzi akapinda, 1 akapinda akatadza kusvika, wechipiri ari kuti akatosvika akabata munhu asi akabva ashaya simba rekuti anyurure munhu, but munhu aitofema. Saka pakazosvika vanonyurura vaya ndo pari kunzi munhu akabva azongodi papasisaonekwa mabhabhozi ayi kuda kuti ndo pakabva pafa munhu. Saka isisuwo chakazongotipawo kuti tifunge kuti pamwe inogona kuve iri njuzu, ndechekuti pakatariswa bhodhi nevakatarisa vari kuti paive nenzara dzakanga dziri panapa, uye hembe yavo ndini ndakatoiwacha t-shirt yakanga yakaita kubvarurwa yakadaro iine ropa. Saka ndo zvakangotifungisawo kuti pamwe inogona kunge iri njuzu yakatsamwa, sezvo zvinonzi munhu akanga atorwa nenjuzu vanhu havafaniri kuchema. Saka ndinoona sekunge kuti mukadzi wacho paakazvinzwa akabva atanga kuchema. Saka pamwe ndo zvakazoita kuti vaurayiwe. Handichazivo asi ndo mazivira andakaitawo nyaya yacho. Ko ngwashedzera kuti hope iye akati chii changa chaitikawo kwaari? Hatina kuzonyatsonzwa kuti chii chakanga chaitika, asi murungu uyu anzi akangoonekwa akatorara pasaidhi pachepapo achingotaurawo nyaya imwe chete yakadaro iyoyo, achiti akatobatsirwa kubuda kunze kwerukova irworwo. Handino mwana ndakambotaura naye, komana mukuru uya afa, handakutaura naye rena akauya afa siko yemaaccident. Kundotaura izvo kana iri mweya yacho yekwadzotisi yacho ikutenderera ndopa zvakatangira ipapo. Asi imimi semunhu mukuru amaonere kuti dzimwe nguva inogona kunge kusiri kutaura zveurombwa, inogona kunge iri ngozi, nokuti ngozi inozviita futika kuti ndufu idzika vanhu kufa haingori kuroyana, dzimwe nguva ingozi. Zvakadaro hamuna kumbozvinzwawo? Kungonzwa kuti ngozi kana zvedzinza pamuwame unga zvezviroko, pamwe ingozi yerudzi rwavo ine hapana zvandingambozivawo, pamwe ndo zvaingoita tsaona dzacho dzekuti mukuru akarwara. Handakumboziva kuti mwana wangu ari kurwara kuzouya, handambotaura naye achibva angofa. Nhasi musikana akauya afa, kurwara kwacho handakukona. Uyu mukomana akangoendawo kutoonekana pamba panzi ndakuenda kuHarare musi wa 22 December achibva aenda akutotamba zvedikirisimasi. Hapana zvatiri kumboziva, tozoita zvokungonzwawo taakuda kutoenda mugore idzva. Mafira acho iwo akangoitawo vana vangu vese vari 3. Kana ndezvekumusha kwavo kwadzotizei ko kwameni, hapana zvandingambozivawo. Wakungogara kumirirawo zuva rako, kana rasvika woendawo. Ungaitisi hapana aunotaura naye kana kuti nhaye nhingi ndiye akanditi, hapana chaunongochiziva. Kana mweya iyo unotenderera werudzi rwavo, hapana zvandinomboziva. Ngogara mwanangu, apo wango murwere wakurwarawo zvako. Kaiwai mhuri yeZimbabwe, ndinoitwawo Christopher Zotizei, ndinogara kwaMurewa, Chief Mangwende, mubhuku Mataruvinga kwaMadamombe. Tiri kutambira chirongwa chakauya nevana. Mhuri yakauya ichikumbira chiti ana baba tine matambudziko akasiyana siyana matiri kufamba nezvatiri kunzwa. Tiri kudawo mvumo yekuti mungatibvumiriwo here kuti tiuye mumusha menyu nevabatsiri. Isu takati hatione chikonzero chinoita kuti tikudzivisei kuti muuye nevanhu vanenge vachida kubatsira misha. Zviri kuitika kwakawanda tiri kuzvinzwa mumaredhiyo. Zvechokwadi mumusha munenge mune matambudziko akasiyana siyana, dzimwe ndufu dzisinganzwisisike. Fanika semumwe munun'una wangu apedzisira kushayika muna November gore rapera iri.
akatobva pamba achiti adzimai ndaakunotenga chingwa kumastoro, asi kumastoro ikoko akabva angopunzika achibva angoshaika. Zvinova zvinhu zvakatishamisa kuti ko chirudzii munhu asina kumbotapa pango. Ameno pamwe muzvirwere zvechirungu zvirimo kuti munhu angabve pamba achiti arinotenga chingwa obva anzi adonha ikoko, adzimai acho tozoshedzerwa kunzi kuno murume wenyu ashaikwa, achibva angoshaikwa ipapa hapana paakambenga achitapa pango. Saka isi takatambira mhuri kuti tinozvitambira, hatipikisani nazvo, nekuti tiri kuzvinzwawo matinoteerera mumaredhiyo, matambudziko anenge arimo. Zvichida dzingaa ndufu dzekuti ndedzamwari, asi dzimwe dzacho dzinokatyamadza, ndo zvinozova zvinoita kuti vanhu vakahadzike kuti uku hakungaa kufa kuri kwega. Saka tiri kutendawo asawira vauya nevana kuti veDrewmas ava news ngazvienderere mberi, kuda pamwe tinganunurwowo. Handina mazhinji aningataurira zvangu, asi tiri kuti isisu aiwa tibatsireiwo vanokwanisa kutibatsira dambudziko riri mumusha muno. Powangopfugama pamupostori zvinongonzi musha makasviba, powangoenda pese zvinongonzi musha menyu makarema, mumusha menyu makarombwa. Saka tangopa mhuri go ahead yekuti ngaiuye nevanokwanisawo kutibatsira vatibatsirewo. Ndatenda zvangu. Sekuru mhuri yapera makatarisa. Chekuita panenge pasina. Imwe nguva chiro unenge usinacho chekuti icho mhuri ingapere ndakatarisa, asi kutiko zviro zvinenge zvichodi zvichondinetsawo kuti mhuri iri kupedzwa nechandisiri kukwanisa kuti ndinge ndichiona. Ameno zvamungade kuti taura pamusoro pematambudziko amuri kutarisana nawo nemhuri yenyu? Zvandingakwanisa kuti ndinge ndichitaura zvatiri kusangana nazvo pamusoro pematambudziko atiri kusangana nawo nemhuri yedu ndezvekuti chinotongoriwo chichemo kuti iko imwe nguva ininiwo nditoriwo mumwe wevamwe vakatosangana nedzimwe tsekwende zvokuti pano pandiri panapa pamuri kutoona zvidhina zviri papapa izvi yaitove imba iyoyi ikabatira moto ndirimo mukati, wandisina kukwanisa kuti ndize kuti moto uyo wakanga wabva nekupi muna 2011 ndikatsva zvokuti izvo imwe nguva ndikatozokwanisa kuti ndizonoitira zvakanaka ndatowo kuchipatara kupi kwa Murewa. Nehurombwa, but panhau yemoto tinoona kazhinji kacho tichitarisa nhoroondo yemoto yakaitika kunzvimbo dzakasiyana siyana, tinozoona kuti vazhinji vacho vanotsvirwa nedzimba vanozonzi futi havana kuchena. Hamunawo here mushonga kana werake wamakambopiwa muchishanda kare kuti hamungatombofunga kuti mushonga uya nhasi uno unogona kunge wakudai? Ipapo zviro zvamuri kutaura izvozvo inini zvimwe zvezviro zvakazoti zvomushure kune vamwe vakazouyawo vafembedzi vaifamba vainzi vananazunza vakazouyawo pano vachitaura kuti inini panapa ndakanga ndine zvimwe zviro zvandakanga ndinazvo zvandakanga ndapiwa rinove riri bhokisi rakanga rakasiyiwa nababa wangu nyakundibereka inini, vakanga vakashayika. Saka mubhokisi imo munonzi makanga muine chinhu chakanga chisina kurorama bakweti, chivanzi izvo chinhu ichocho. Saka taakuchitora tichiparadza vachibva vatizviva paidikanwa mombe tikatobhadhara mombe. Saka baba venyu vairapa here, yaive n'anga here? Kwete, vanga vasingarape. Asi chiro ichi chinonzi izvo ichi chaive nevaredzi vacho vakanga vainacho. Imi makachionawo here chinhu chikutaurwa ichi? Hatire takachiona isusu chakuburiswa zvechokwadi chichienda chinopiswa, ndakabva nakuti nebhokisi racho pisai zvese. Asi kubva pazvapiswa kudaro hapana shanduko mumhuri? Hapana shanduko mumhuri, zvokuti chakatongomira semamiriro azvakaita. Ndinodavira zvamuri kutoonawo zviri papa zvinofunga marata ataida kuti tivakisa
apa pasera apa pane zvidhina zviri pai zviripo izvo kuti imwe nguva mumba umo mune zviro zvokuti tidii tivakise. Ini pandiri panapa ndinotambira, asi kuti kwanise kuti ndiwane mukana wokuti imwe nguva ndikunde kuti ndibude apa zviri kuramba. Saka inini ndiri kutongotiwo imwe nguva chirongwa chadii chauya nevana ichi chakanaka. Imwe nguva maybe inini ndinokwanisawo kununurwawo nenzira iyo. Asi kuona kwenyu imimi tomboti tawana vanobatsira, mungade vechipostori rakato yechiwana? Zvingatove zviri zvingarurame ndezvokuti izvo ndinofunga kuti izvo dai tikakwanisa kuti tiwane vari vechivanhu imwe nguva zvinogona kudi kufamba zvakarurama nekuda ronda vanenge vachititsanangura zvatinogona kunge tichinzwa. Vechipostori pamwe imwe nguva panozoita ndimi zvimwe zvokuti izvo tinokwanisa kuti tinge tisingaziba kuti apa zvazofamba zvakati. Inini ndinoitwa Margaret Darare, dzotizei Darare zvese. Ndinogara kwaMadamombe mubhuku rekwachitengu. Nyaya dzese dzataurwa dzakanaka chaizvo. Isisu ini ndiri kungofara. Chandiri kunyanyofarira ndechekuti mumhuri yedu tanga tisisina kubatana zvachose nenyaya yekungofungirana. Kunyanya isisu kuvana vadiki tanga tisisatombomhoresane kana kufambidzana nenyaya yekuti zviri kungonzi zvikwambo. Pane vakatora chikwambo, munhu angoita mari ashanda adii akunzi ane chikwambo akaromba. Saka ini ndinofunga kuti vabatsiri vavo vakauya vakatibatsira zvichatisunungura kuti tidzokere zvaiitwa nana baba vedu. Ana baba vedu vakanga vari vanhu vakanga vakabatana zvakanyanya. Saka ini ndiri kufarira hangu chirongwa chava neshamba ichi kuti dai waro tangokwanisa kusarudzirwa munhu anoita kuti musha wedu usunungurwe, tigowanikwa tichibatana tichidzokedzana zvakare. Ndicho chirongwa chatakupai muzuva ranhasi. Ndofunga manzwa vataura vakasiyana-siyana, vamwe vacho vapedzisira votochema, zvinoratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka mumhuri. Naizvozvoka kune vamwe kwandakamboenda kune imwe nzvimbo kurushinga uku vanobatsira ikoko vachitaura kuti muri kutisiyirei, muri kuti hatigone here basa irori iri rekubatsira. Naizvozvo kune vese vanofungidzira kuti vanogona basa. Aiwa, basa ndirori. Kazhinji kacho patinoburitsa mhuri ichitaura kudai tinoda kutsvaga vanobatsirawo mahara. Vanhu vangatamburika ngani veduwe, mobatsirawo kamahara. Pane vari kunzwa kuti iri dambudziko iri ndinonorirova, aiwa tinouya mupedza dambudziko riripo tochitanga kukupai vanhu zvakaipei. Mhuri yeZimbabwe yobatsirika, asi pekutanga pacho mahara. Mangwana mukazinge makuwanawo 2 cents, aiwa hapana chakashata. Ndonhau yatanga tiinayo mhuri yeZimbabwe, mhuri inoda rubatsiro, vanoda kubatsirwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai musi nenguva. Regai tichidzokera guta reHarare. Musakanganwe kusubscribe, musakanganwe kushare, kulaika nekukomenda uchinzwa zvamunofunga. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.